for my people. This is for my country. For Zimbabwe. Yeah. Vanotya kuzvitaura nemhaka yekuzopedzisira vave mumbaura mumvura inopisa voshaya anoraura manje namahimbopere pasina kukaura ini ndichashaura nyika yenda mawere kutambura kwacho usaterere all because of corruption in the government and Uncle Babu says no to retirement. The damage is beyond any measurement. Ministers living like they won the lottery. Daylight robbery. And if you don't agree, better be ready for police brutality. Billions of dollars gone missing. Opposition party people still missing. Reminiscing where we had electricity and running water. Now that's a luxury. Big thank you to those who died for us to get here. But it ain't over yet, cause we still here. Can't you see we should be over there? Don't let them fool you, that's so unfair. Let's take charge, a slice of the pie we all deserve. No need to reserve your feelings when they get on your nerve. Don't let them take you for a ride, what you see don't deserve. Damn, time to stand up and stand strong. Unite as the people, fight for what's wrong. From 1980 now it's too long, it's too gone. Time to sing a new song. The end of an era, injustice and terror. This my declaration for the whole nation. Emancipation, our liberation. No hesitation, our salvation. Baba pindirai, onai vana venyu vakakumirirai. Vapei simba, tigirai. Vabuditei munhamo, simudzirai. Munyika yeZimbabwe, vongochema. Hapana chekubata, saka vongopema. Kuti vawane, kashomanana. Mabata acho, havana. Mazimba, tanzwa nekutsekererwa. Mazimba, tanzwa nekutairirwa. Chakawanda zviri kuitika, isu tanzwa nekutiza nekuvhika. Tinozviziva chingaperi chinoshura, asi ingawane izvi hazvizi kupfuura. Kubva tiri vadiki honai nhasi takura. Mutongi vamugabe hamusati madhura. Totsvaga chekubata asi tobata mhepo. Handizvazodai asi angori manyepo. Vanokara vazunza muti wese, ndokutora zvinonaka vakaenda nazvo zvese. Tongoramba tichisunga tisimbe, nekubetserana totoita zvenhimbe. Shiwa nai mhosva yedu taishaya, kusvikira rini tichingokanga waya. Onai mamiriro ezvinhu zvacho voita madiro. Mwari Baba tipe tariro, izvi zvotagadziro. Onai mamiriro ezvinhu zvacho voita madiro. Mwari Baba tipe tariro, izvi zvotagadziro. Dear Lord, I pray for my beloved country Zimbabwe. I know you can hear us crying unto you, but it's hard time the people get together as one. Enough is enough. We refuse to live like this. Let's make a stand and rise up.